Hama neshamwari tichangotanga kuona this video, ndinokumbira kuti tinyore mucomment section kuti rest in peace kune mapurisa ayo 2 akatisiya ona. Subscribe pa this YouTube channel yaTrare 263 mahara. Ndinokumbira ufollow this YouTube channel kuitira kuti iwewe uzobatsirikana nemanyozi updates ezvo zvatinodzoka nawo munguva inotevera. Nyaya ndonezvomuzora rasi inyaya yaitika muna Bulawayo Road yemapurisa ayo 2 anga ari pabasa. Mapurisa aya ndiye kuzvishavani. Chiitiko ichi chaitika muna Bulawayo Road tichangopfuura zvishavani 10 off. Ndo kwaitikira nyaya iyi. Ndinokumbira kuti tizonyora mucomment section kuti rest in peace kune mapurisa aya 2. Zviri kunzi pane mota iyo yanga ichidhiraivhwa neumwe mutyairi havana kunyora zita ravo. Taura kunoko ari kunzi ari mumoko yemapurisa. Mutyairi uyu ari kunzi anga achimhanyisa mota zvakaipisisa, zvakonzera kuti mota iyi ibude murodhi ichinotseka mapurisa anga ari pabasa. Ndinokumbira kuti tinyore mucomment section kune mapurisa aya 2 atsikwa kuti rest in peace. Mapurisa aya ari kunzi ese afa. Ngazorere mugari tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri kuti mapurisa ari pabasa achatsikwa nechikonzero chemunhu azongobuda pa10 off achimhanyisa mota. Ndinokumbira kuti zvatinofunga pamusoro penyaya iyi, munhu atsika uyu uri iwe uri kumutongera mhosva waimupa makore mangani. Chiri kukonzeresa kuti munhu uyu anzi ndiye atsika vanhu avava kunzi ane mhosva inyaya yekuti hanzi anga achitomhanyisa mota zvisiri kuenderana nemutemo uri murodhi iyoyo. Ndatitaurei zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Much love.